mwari we zvandinosangana nazvo inini muchindiona ndazoti ndikati b nebp mangwana ndoda kuti muzvizive vanhu vajesu mashemari edu I go through a lot. Vatsumira message masikati 12 dzakuma 33 imwe message yapinda uya through baba havasi havasi kuda kutaura neni direct zvaiinda neseri zvozvositswa kuita kuti vanhu nomwe kudai kutenderera hanimozviona ini zvangu ndanyarara ndobva ndazoona mamystical bozisu patakasimuka around kuma 667 achazopane pamwe panzvimbo so pekuti pane chikoro nechichichi handichazopane pachii so ndoba ndatakamira ichoda kutsvaga mvura ndoba ndaona ko yani apa pabatore rimwe dhirama ranga raitwa chi nabhudhi vaudza rimwe timu kuti hamusi kuinda kubasa dandaku inini manje ndazvinzwa zvezvi handisi kuzviziva I didn't know zvikanzi sister vakati imi hamusi kuya kubasa mozo after this and this I'm confused ndiri kufyuma ndiri kuona foni iri kupinda idzi dzazviita inini manje sekurubheni dzatora inini dzavasheroni idzo dzakuudza vashandi vamwe kuti hamusi kuinda kubasa hamusi kuinda kubasa munhu wese kumba yeti isu tatoziva kuti vanhu vakaenda ku-off vanoita 5 days dzavo 4 days dzavo vodzoka vamanya wesa Facebook yamukuonei ndoyafanira nguva vachiisa hamuzviona saka ni idzi I don't know kuti zvakafamba sei ndobva vatanga kuudza rimwe timu iri kuti chakatokala hakuna chelete hakuna Christmas mukutoenda makasvava uyu amukona jo handimodi kuyoreva jo akaenda kumba akandimudhurira uyu ndikatovunza baba farei ndikati jo anga akatsamwei bosi nanambonedzana naye jo akatsamwei ndo ndazoti no mani I think sekurubheni pane zvavataura zvazogwadzawo pamwe udzu kusvika idzi dzazoti saka sister matisaka toenda kuChristmas tisina chatinacho here tikati why chinzwai manje mazuva avakaitirana nyaya dzavo dziyadziya saka nini information pavakatanga kuda kutaura nyaya dzavo ina handinamboda kudavira zvakawandawanda ndobva mukudzi atoti kona imi sekurubheni munogotanzi vanhu vanotambira kumba kwayo because ava vaita hanzi toda kutambira kuChristmas kumba kwasister ndikati nechemumwe ndikati handisi kuda kuvapindira mukudzi ndobva apindira on my behalf zvanhu mogotambira Christmas muchiita basa rakwasister sei zvakamboitika rini kuti vanhu havaendi kuChristmas ndimukudzei akuita sei ari kuvavhunza ini ndakanyarara bo ndakati ndikataura vanonoti sister vati ndo vananyarara ndobva vangovabvunzawo mubvunzo wekuti zvakamboitika here kuti munhu ungatambira Christmas pamba kana kuti kubasa ndimukudzei ndiaibvunza ivo ndovaida kutambira kwenyu vanga vatanzi isusu tinogona ngoti tinotora zvinhu to ameno zvavai ndio suggestion yamaita kapesitaura mega yanga iripo totambe kuno kuti tishanda ani mukunzwa mega avakutara vega mina I don't know anything about this vaya vadi vapindurana kudze ini ndakanyarara ndisi kutombodi vakanzi imi sekurubheri musazoda kuti vanhu mufambe muchiti kuna sister vangu chi vanoshandisa vanhu even nepaChristmas havapuwi nguva yekuti vanotamba Christmas nechi nevana vavo vari kupindurana mukudze vanhu vamwari sekurubheni ndakakupindurai pai pamakataura nyaya dzenyu dzese ndakakupindurai sekurubheni vabva kwatataenda kunotsvaka semende vadzokera kune vakomana vaviri avo inini ndini ndakasvika zvikanzi sister vati ava vakomana vaudzwa information vabatikana havana kuzviziva kuti handina zvandataura vakomana uyu waenda kumba asingafari ava vazoti aiwa ininika ndikaendoera moyo kuti ombondidi ndivabvunze ndikati zvamukuti handina ndizviziva ndakana chandakataura nani navo ini ndikutovabvunza kuti saka vanhu tikusangana chingani ndopandanda kuvhunza ndobva tati kanzi sister kamfuma ndonyema ngachifoneraini ushi ndobva tafonera uyu kuti saka chingani chatinokwanisa kusangana ndobva tovarespecta sekubhezva munoda dangoti muzoti kumabasa uku kwakaoma hako kana iyo vakazonzi mumwe musi vadhisaidha zvavanodhisaidha aiakwazuma ipapa ndinogona kutopanduka tototukwadirini futi nevanhu kupafacebook comments uku vadero paya shasha idi kungoti ndoda passport yangu ani hakuna zvimwe zvinhu zvavari kuda ini ndobva imagine kuti ndakavapakira kuti inde in advance munotora passport yenyu hambozviona kuti wavaconsider kuti munhu anoda passport yake regai vanoitora ndobva ndasara navavava chikachipirekedzwa nina uyu muchifamba muri vaviri zvakatonaka kuti vakafamba vari vaviri imagine kudai vakafamba vari 1 hatizivi kwakudai tikati vashaiwa hambozviona uyu ndiye atozokomunicata tikati zvakanaka ndokubva wazondifonera zvikanzi
mari apa zimani lacho akatanga kupopota sekuru beni vakandipopotera ndichivanzwa kuti kitchen muya muyana weekend zvikanzi mari iyi kwani haitombokwani mari iyi mari iyi ndosvika kupinda inogumira mukwekwe. Imagine kuti guys dakumbokubvunza comment section inini ndiri kuzibhadhara lesei $20 yekubva kubva muBedbridge kusvika $15 anditi right. Saka inini ndiri kubhadhara bhazi rekubva muBedbridge kusvika maHarare $15. That's what I know. Ende kuti katombokwirawo now ndochikupa lese $15 yaya kuti ubve umu nekombi nechi ndituma extra mari yacho iyoyo kubva palutumba yayo 1 something marands dzese dzabhadhagwa dzese join nemari kuti akapa vanhu mari dzavo dzakakwana right. Then havana kuconsider the fact yekuti ukadzaka bhazi lese mumasvingo udaenda kuHarare mari iyoyo kuzotora futi bhazi from masvingo kuinda kuHarare yatozowanda hamuzviona. Imimi mamuna kuconsider fact yekuti mune personal program yenyu yekuti munotora passport. Personal program yenyu hainei kaini inema munhu munotora passport yenyu. Saka it means kuti ini ndakakubhadhara bhazi rekuti munosvika muGokwe mutown handiti nemari yekuzoti munobva muGokwe town moenda kumba kwenyu yese ndakupai then mobva mati mari haikwani because muda kudzaka mugweru monoita monovata mugweru motora passport yenyu mozobva mugweru motora rimwe bhazi ndinofanira kukusponsai. Saka waipa makandipopotera makapopoteka ndikakuignore mozo vakapopotera ndikanyarara zvangu handinanga kutaura vakaenda vapo vabhazi meya totanga kunzi mari yamatipa itombokwane yaperera muyekera sati tombosvika kana mugweru. Ndikati vanhu vaMwari papafare mozviwo zvikuitika inini ndini yatiwo problem yangu kuti vanhu vasara nekombi vadecide kuinda nekure mari yavo ikaperera munjira. Now it's my problem. Zvikanzi akatumira imwe mari kucomment section ndizvowo here ndikati inoziva kuti apa pavari kunditumira mari musafunga kuti vasina mari vana vanadzo mbudu mavo ipapapa ine mari but the fact yekuti they feel like vanofanira kundidhimanda inini kuti give me imwe yaperera munjira iwewe tikati but inini mhosva yangu here yokuti vanhu vatenderera nekwavaenda neko. Imagine kuti waenda nechasvingo waenda nekukwese ukoko uchingotenderera mari ichipera muekera muhodhi. Guys, furogonya yangu yakaenda pamusoro apo BP yakati hurutu kuita mudenga ipapo ndichekera ndakapambwa blood guys kupambwa kunzi pfa tikati baba friend ndiri kubadziwa ini zvikuitika vanhu inini zvikundirwadza ndobva ndati kuna baba friend ndizvowo here bosi ndizonzi ndine rafu mangwana ngade ari washi vaita sezvizvere andina kudaro ndikati no problem hapana kupera nguva yapinda foni chitumirai mari yaiya. I mean, I'm thinking these guys consider inini wokuti maybe nditonanga na sendi yekuti pandiri panapa. How do you know? But you couldn't demand. Asi maita ma decisions yenyu aku affect ai. Now my decisions amaita imi aku affect ai. Akufana ku affect neniwo inini. Like no problem. The only person ogona vana vavaka ndi babatani. Imagine guys babatani wangu achita ma private kwese ukoko ndiko anenge ari kuachilida ikoko. Isu ndine ava babatani achilida nekoko anditi. Ndafona babatani. Kati babatani ndizvowo here. Babatani wakati no. Koi munogozo sponsor matripe vanhu ivavo vavase because ini kana mandipa mari yekuti yangu inosvika kupi kubva lese Harare kusvika kuGokwe tabva kubasa. Ini ndikafunga kudzaka mukadoma. Hazvinei nemi. Ndikada kuita 2 days mukadoma hazvinei nemi. Ndikati munofana kutsanangurirawo chi vana bhuti because inini kuti chokwadi I feel like mukuteka advantage kwandiri. Ende nekuti izvozvi zvindakuti andizvidzora. Vanhu vanobva vaita sei varamba vachiteka advantage. Eya iyo yadii yapera ndikandotsvaga pane ecocash ndikatumira more than yekuti nechikafu because now I was considering kuti vanhu ava handingazovasiyi ndinoshanda navo futi handingavasiyi vachiita sei vachiva stranded. Ndatumira mari yebhasi ndatumira futi nechikafu hamene kuti vakashiyana sei ipapo vadero ini ndatowo worried nauyu manje kuti saka uchafamba sei akati ndotosvika kumba ava vakati ndinovata makazovata kupolisi kwamaida kuvata makavata pai muchike nini muchinzwa
Aiwa ndakata taura. Aiwa saka makarara muchingwehwa mumwe wacho uya unonhuwirira. Aiwa ndadati banda. Oh mama tochika. Ndababhaza. Vadero pa there is no thank you or sorry. Ndo zvinozondigwadza. Vapedza kuita mabiribo havati sorry. Kuti sorry henyu tadenda apa paresho. Ukona azobvuma babatanya kana kuti avapindi. Hanozviona manje. Uyu ini ndandangodhirana vava vaka. Jowani kachingoti taura nevava. Vadi pepe. Inini manje ndatone stress. Ndaizaza kuna ma 12 wati. Isu tine imwe yedu yemarobhas akatiteverawo. Itori story time yakamira yoga. These guys vari kufona, imagine kuti vari kufona. Ndiri kudzingirwa nemarobha guys. Me. Baba fare vari kunditi, sister musanyanya kuvhunduka. Avana kana basa nadzo vachoti mukutumira ngwai. Mukutumira apa ini ziyara umu. Apa ndakuda kuchema. Ndikati guys nhasi tofira muno mudodo. Kombiya iri kuti nesu. Kombiya iri kuti nesu. You guys don't know what happened that day. Hamutozvizivi. Ndikwaudza kuti katafoni shamwari. Ndikati baba tanya ekera nzani baba fare. Taurani vanhu. Ndikuti mwari weita kufa. Ndazikati baba ekera tofa kani. Kombiya iri mugotsi mai mwana. Pakawa mota. Guys ndasazvindo driver kudero. I didn't know kwendo driver. Baba ekera vakati kana. Ndikati manje patakwenda. Boys lucky enough shortcut yemukati ndaiziva. Kombiya nini? Muzvi waMwari. Ndikati Mwari nhasi zvando paperera upenyu hwangu pano. Zvondofira were kuno Mwari we musi wachoni woyo. Actually tichiripa bregati kuti tingoibata ipo kwa sababu yava kutopera kapo. Ndipo ndakazoenda kutumira mari ndikavadinda di. Ndikazotanga kuita follow up kusvika taziva kuti uyasvika kumba. Right. Ndipo pakaperera ipapo. Handei kwedu ndipeti